pamusoro yedai pamusoro imamo ndauya nenyaya yakamhangarwa naFaresi Jani achimhangarira Isaac Chabwedzeka. Iyi inyaya yekumufakasi. Isaac Chabwedzeka anopomerwa mhosva yekutora mwana anga achichengetwa naFaresi Jani ambuya vake zvechisimba pasina kuwirirana, uyezve vakamhan'ara kuti Isaac Chabwedzeka ane chikwereti chambuya chaasiri kuda kubhadhara, uyezve vakamhan'ara kuti Isaac Chabwedzeka haana kunge akaroora amai vemwana vaakabvuta, saka vari kuclaima roora damage. Chikwereti chacho $155 million. Mwana ane makore 11 years. Ndichakumbirawo Faresi Jani simudze ruoko rwerudyi moteedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Faresi Jani ndinobika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisei ruoko basi. Ndokumbirawo Isaac Chabwedzeka kusimudza ruoko rwerudyi kuteedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Isaac Chabwedzeka ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisei ruoko basi. Ndakukumbirawo Faresi Jani kuzivisawo dare muchidini makagara zvenyu pasi, asi izwi rakasimukira tichaita kuti mukwirire matare Isaac Chabwedzeka chii? Cosa con sonza? Sì, la scuola con carizzetto. Entrare. Isaac akaita mwana nemwana wangu, mwana uyu mukomana. Aita mwana nemwana wangu mukomana uyu Isaac haana kubvisa kana mari yemateneti paakanyoresa. Mwana wangu wasununguka akagara kumateneti ikoko, iye aenda kumba kwake kugara. Kusvikira hanzvadzi yake ari mwana wangu mukomana abvisa $50, $25 nateneti, $25 preparation vatanotenga vatapa mwana. Abva kumateneti varidzi vemba vakauya kumba vakati kumba uku mwana wenyu ane 4 months asi kubhadhara rendi, murume wakati kumuona. Saka ndakazotaura nemwana wangu musikana uyu ndichibvunza kuti zvinofamba sei kumateneti akuna kubhadharirwa apa rendi hainibhadhara. Akati kana munayo mama kubereta sei. Murume wangu ari kuvhotesa kumarimba, kana avhotesa kumarimba achazokupai mari yei. Ndinobva ndatora mari ishi 105 vandaitisa kubhadhara 3 months kumba kuye kwavaindocha. Vatagara Isaac uyu mari iye preparation yakabviswa nemwana womukomana haana kubhadhara, akabvasiya zvakadaro. Saka ini ndaitamba raundi, ndaitengesa mutsvairo kutamba raundi, ndati kumwana wangu mukomana ndakumboenda kunoona mai kumutoshana vari kurwara. Unonditorera mari yangu $60 yeraundi, mwana akazoenda kumutora. Ndasvika kumba ndakaona pane $10. Ndati hauna kupiwa mari yangu, zvikanzi aiwa mukwasha wenyu ndakamubhadharira mateneti nepreparation, iye zvino mwana ane 2 years asi kutaura nezvazvo akanyarara. Saka ndatora mari yangu kupedzana nani mukwasha wenyu. Ndakataura nyaya iyi, ndakaenda kuna baba vake vachiri vapenyu, ndikaenda kuna sisi vacho, ndikaenda kuna iye, asi kudai. Saka mwana wangu achienda kuSouth Africa akatatora
uyu munhu anonetsa, regai ndinomusiyira mwana wake mungazosara muchitambo. Mwana bvaenda kuSouth Africa, vakasiya mwana aenda kuSouth Africa. Aenda kuSouth Africa, Isaac akauya naiye mwana wake nemwana zvikanzi mwana ari kurwara, tiri kudawo $10 tiende nemwana hatina mari. Ine kuona mwana zvanga ari ndakatora $10 ndavo vakaenda. Vakaita 4 days, ichi5 ubva vadzoka nemwana uya asirias. Zvikanzi auya naye mwana, ndikati kumakazoenda naye here kukiriniki? Zvikanzi takazomupa mabufe. Imbwa ndakutambira mwana, ndaona kuti mwana hazvisi kuita. Pandazoenda nemwana kukiriniki. Kiriniki vakachiti imi mai, mwana uyu ari kuchengetwa nani? Mwana uyu mwana mudiki asi kuwana zvekudya zvakakwana ende asi kuitirwa care. Chengetai mwana. Ndatora mwana uyu ndakachengeta. Ivo havana kuzodzoka futi vese vari kuipapa, hapana akadzoka futi kuti azoona kuti mwana uyu akadii. Havana kudzoka. Vatachengeta mwana. Kusvikira mai vacho vazouya vakaenda kumaintenance. Vaenda kumaintenance, Isaac haana kubvisa kana senti yemaintenance, akaramba. Aramba saizvozvo, inobva ndaramba tichigara nemwana. Mai vake kubva vazoshaya 222. Vashaya, takavadeedza vane mukoma wacho. Tikavati, matezvara vakati, hamusi kuchengeta mwana kubvira kuzvarwa. Saka torai mwana wenyu aichengeta mwana adii, afa. Mai chikafu tinogona kuvapa, asi hazvizokwanisika manje kuti tidzidzise mwana. Saka imi muchitora chii? Mwana wenyu. Vakati aiwa hatikwanise kutora mwana, nokuti mwana uyu achiri mudiki plus akurira pano kana goko. Mwana ngaagare pano, tinge tichizobatsirana chikafu, chikoro, chii zvese. Tichengetereiwo mwana, tinenge tichiona tichatangira wega. Nzira ipapo haana chaakaita kana kapu yeraisi kana 50 cents. Hapana. Mwana holiday ndinomuendesa kumba kwavo. Akaenda holiday ndotozofonerwa nematicha. Chikoro chavhurwa. Chine 3 days kana 4 days mwana ariko haasi kuenda kuchikoro, anenge akambogara naye. Kusvikira chikoro chacho iye habhadhari futi kana senti. Ndakatoendesa mwana kubhimu ari kutodzidziswa nehurumende. Mwana. Saka ubva tagara. Saka apa mwana uyu ndakamuti chienda notenga chingwa. Akaenda akadzoka akati ndarasa mari. Kuswera mangwana kubva ndamuti chiendesa mari yedovi pandakakwerera kubva adzoka kandasiya ndakanda mari pageti. Ndikati manje inini ndakutotora dhora randinaro ndipa amai vedovi. Inini iwe wochienda kwako kwako kuti kana vane 50 cents kana dhora vakupewo kuti tenge mafisha. Mwana ubva saka ini temwa wangu 6 o'clock ndikuti dzichayo mwana asati apinda pagedhi handizitanga chii. Ndipandakatuma sekuru wacho ndikati chiendai munoti mwana achiri ikoko here kana kusina mari ngaadzoke. Ndipakasvika akasvikoda kurwiswa ikoko kuti mateera mwana kuno mamuteererei mwana kubva kwaita noizi. Paafona ari ikoko akati amai kuno kwaita noizi. Ndikati musiye zvairi holiday, musiye achazouya. Mwana wangu uyu bva adzoka. Patagara, holiday yakapera, ndakazofonerwa naticha. Zvikanzi mwana haasi kuuya kuchikoro. Friday ubva ndazoenda kumba kwacho. Ndasvika kumba kwacho vakati mwana tiri kutsvagira uniform nasisi wacho ari kuenda kuchikoro. Haachadzokera kumba kwenyu mune hutsinye stereki mini, mukuitira mwana hutsinye. Ndakabatikana. Mwana nicheche ndikuita hutsinye, mwana nitenezi. Ndakabati ndakambodzoka. Ndaenda kumba kubva ndagara. Ndagara kumba. Mwana kuchikoro zvokutoti ofisa kwavakaenda vachinowasayinisa mapepa vakatowana mwana iye atoriko kumba asi kuenda kuchikoro kuvabvunza nzi haana kuiti. Saka ndiyo nyaya yandakamhan'ara pano iyo baakuramba kuuya. Zvakanaka mazvita. Isaac chakwedzeka. Unoti chiine zvekutaura nagogo Faris Jani? Inini zvangu ndakazvimirirawo semuntu mukwazvo vagogo. Zvakaita ndezvekuti takatanga kuonana naamai nemwana wangu aine mwana wavo kare. Taonana kudaro zvakaita setagarisana tese. Tawirirana tichigarisana tese. Ivo vainojawo mangu iyoyo vainobasa vachishanda.
Saka inini munhu wondaizviitiwo zvangu zvemaoko ndichikuda kuda ndichingoita kuti ndikadai ndiwana mari sezvo kumba futi kwangu nababa vangu vari kuna iwo sisa. Saka kumba zvaindibatsira kuti ndikawana mari ndotaura uko ndichidai. Saka ndikudaro ndaitika saizvozvo tagara tese tichidai tichienda mberi. Saka zvakangoitika ndezvokuti iwo semunhu akanga amboti kubasa kwavo kwangwamira nokuti semunhu aita basa renti vaikwanisa kubhadhara, but inini nekusangana kwataita taingo inini nekuita kwandaita nemari yandaita ndaizokwanisawo kutengawo zvimwe zvinokwanisika zvataita tichatawirirana pachedu ndikutenga kana muriwo kana chii tawirirana takuti ime mari ngatidai. Saka zvadaro izvozvo tagarisana takagara pamwe chete. Zvakazoitika ndezvokuti ivo vakazotaura pataura nyaya kunzi vakati vakuenda kuSouth Africa. Vachienda kuSouth Africa ukoko vasati vaenda infini vakauya kwandiri vakati ivo Isaac inini zvangu newe ngazviperi uona kuti watsvaga vangu ndikati uri kurese asi pane chimwe here chandaita zvokuti inini zvangu newe inini handichada handisisina chekuita handichada tsvaga mumwe kana waunogara naye waunoshamwaridzana naye. Saka inini ndikabva ndati uri kudai nekukwana zvinhu zvinoda inini ndakuenda kuSouth Africa. Pane nhau ndofunga ungatanga nekuzivisa dare kuti sei usina kuuya kwakapiwa samwa tiwane kufamba wakapiwa samwa nanditi ukatambira ukasaina sei usina kuuya kudai. Sina chakaitika ndechekuti ndakanga ndisina chibatiso chokuti ndikwanise kusvika kuti transport chekufambisa zvakanga zvaitika ndakuda. Asi ndofunga ndakambofona tikataura tese namba handimai nadzo saka semakakundikana kana kufona kazhinji kacho inini ndaitsvaga semunhuwekuzivaka mabasa ndanga ndisina kuti masenzi akasati anetsoita zvanzi nakuo wakatora mana zvechisimba zvisina kuwirirana. Zvakaitika zvacho musi wacho vataura kuti hanzi akanga kuzomanongedzero avaita iyo hanzi akanyaka yacho zveenyaya yacho achizvipawo achizvitaura inini kana kwete mwana ari kugara nani? Mwana ndogara naye. Mwana ari kuenda kuchikoro? Ari kuenda kuchikoro. Nezuro angatoriko kuchikoro sekuti hanzi anga asiko kuti angatoriko ndakatoenda ndadaidzwa nematichers ndakatotaura naticha. Chikwere chagogo muchiziva semusokubhadhara pachikwereti zviriko ndezvokuti inini senyaya yekuti ndandikumboti chichengeta vanga ariko purasi kumba ndini ndaenda sanasisa saka kuti mari dzacho ndikwanise kuzodaiwo ndichizobatanidzawo ndachokwanisa kuti pamwe ndikawanawo shoma ndikwanisa kubatanidza ndobhadhara. ichokwadi here hanzi mari yemateneta unana mari yakabvisa kana kunyoresa pamwiri pako pamba nemudzimai wako? Singotaura zvakuini pamateniti ndezvokuti pane mari kana preparation azakutenga ndizvei? Papreparation ndakatotenga pane zvandakatotenga zvakuiwa vanga vasingazivi zvandakakwanisa kutenga kuti vaende nazvo kwavakaenda dhei racho kwavakaenda vachinosununguka ipapo. Kana pane ane mubvunzo wangade kubvunza Isaac makasununguka kuda kubvunza panyaya yechikwereti chaamai kuti chikwereti chaamai hongu panenge paine mamwe matambudziko ngava matadza kungofanira kuisa kuchana nekuda kwei kubva zvangoti sei ndechegore ripi chikwereti? 2013 chiona kwacha Isaac, pindura mibvunzo yauri kubvunza. Hausi kupindura kakawanda. Chikonzero chei kubva 2018 kusvika nhasi
Ukutaura kuti iwe hausati waona mari kusvika $155. Zvakanaka. Uyu ndiani? Mwana wemukoma wangu. Mwana wemukoma wangu? Wake yes. Uyu mukadzi mukuru. Vanoti baba mimi. Mwana muti mwana mwana wacho ndiwe. Wacho. Mwana wacho mukadzi menye. Asa. Akura sei. Ari zvinani leni. Sakura neti. Kuti ani 4 months alikuwa mtu anisi. Mwana wangu ndo chukore. Mwana wangu ndo chukore. Alikuita. Mchibada school fees. Ubada school fees. Ndatu kubvisa kuzi ndandaka pane program iyi. Ndakaisa kuchikoro, ndakaapply kuchikoro. Saka robada wano bhimu. Azogogo wachiti wakaisa mwana pabhimu. Akaisa mwana pabhimu ndiye Ndini. Ndaona kuti zvikutiremera. Asi ndakaita ndikanoapply futi. Akubhimu inogotwa kairi pamunhu mumwe chete. Amai gogo vati pakauya vamusonza kumba vakaona mwana ari kupamba asina kuenda kuchikoro. Iwo une chokwadi nazvo here kuti mwana ari kuenda kuchikoro. Mwana ari kuenda kuchikoro. Kuti tikazozvitsvaga tikawana mwana asiri kuenda kuchikoro. Zvekutoti every day kana ndinonosuka every day ndinotobuda naye ndichitonomusiya kuchikoro. Ndinomuendesa ndomusiya kuchikoro. Chikonzero chakazoita kuti utore mwana wezvichisimba kuna ambuya vake chii? Ndinoitika ndekuti mwana uyu akatomera handisikuita kuti ndobuda chinoita tumabasa. Ndaenda kuye ndoba ndakafonera natete varikuza zvikanzi aizi mwana aita sei auya kumba. Zviri kunzi anetsana mbuya wake panyaya dzei saka anzi auya kumba achichema chiti anzi ndadzienda kumba kwani kwababa wako unopiwa mari yangu. Ndikati mwana chichema sei ndikati chachi ndikati alright ndikuita sei ndichauya kumba ikoko totaura tese. Ndisati ndadaro infact nyaya iyi tingakuona kuti yakatotangira kure. Iwewe pawakasvika uchiona mwana ari kumba wakaenda here kuna gogo kuti unonzwisisa kuti chii chakonzera kuti mwana ave kumba? Inini chakaitika ndechekuti ndamuona. Wazwa mubvunzo? Ndati wakaenda here kuna gogo ukanobvunza kuti ndawana mwana akumba zvafamba sei kuti ivo gogo vakupe saidi ravo usateerere zvataurwa nemwana? Hauna kuenda. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi une chawakambobvunza here gogo kuti uzwisise kuti chakonzera mwana kuti ave kumba kuti? Changa chiri kuitika ndechekuti wazwa mubvunzo? Ndati kubva ipapo pane zvawakaita here kumbonobvunza gogo kuti inini mwana akangouya kumba nanhasi ndiri kutotambudzika kuti ndizive kuti mwana akauya sei. Nokuti andini mwana anoitwa nevanhu vairi. ndizvozvo. Ava ndahambe wako ka Ndambe. vaichengeta mwana wako hauna kuroora vakakubhadharira rendi ndizvo mari yavo hausi kuvadzorera kungotora mwana wobva wanyarara kana kuti mwana auya sekutaura kwauri kuita iwo kuti mwana akauya ega. Munhu anofunga chaiwo wobva wangogara nemwana wakangonyarara ivo gogo vari kuti kudii? Saka nazvo Acha zvadaro kuti pane kuti yakanga yabvita zvese kuti mwana auya kumba uko vakauya anatsanga vakasvika kumba vakaita noise. Infact mwana wacho wanga asingatombona kuti auye kana kuti ndindimuonewo sababa wake uzayangotendera kuti akauya kana kuti anzwa auye kumba. inini ndofunga Iwe wati mwana ndewako. Gogo wanga usingatendere kuti uyoone mwana wako. Ndimuone usandishwe sababa akauya kumba Sababa wake uone mwana wako. Asvike kumba uyo abva kuchikoro kana kudai. Saka itonzi kana watobva kusvika kumba iwe vaitera Mangona kuda imene pabezi
Iwe Isaac unogara nani? Ini ndinogara nahanzvadzi. Unogara nahanzvadzi? Yakura sei hanzvadzi yako? Vakura. Vane chii? Vane makore mangani sisi wako vaunogara navo? Idzirai 10 kapanini musati tenguva dai. Vane tangoti iwo ni makore mangani? 49. Saka iwo ni 59. Iwe unoitei muupenyu? Inini ndinoita zvekugadzira maningi maruva kanoita kugadzira pamayadhi nekumaintaina nekuklina. Saizvozvo hauna mudzimai? Hazvandi. Une vana vangani? Iye ndiye anga ari mwana wangu wekutanga. Iye mwana wako unaye chete? Iye ndiye wandakaita miri. Vamusonza? Makasvika kumba kwaIsaac? Makaona mwana aripo sekunzwa kwandaita? Ranga riri zuva rechikoro here? Vakauya mapepa akabva kuno ndinomusainisa navaona mwana ari pamba. Vakabvunza kuti mwana anoenda chikoro zvakanzi haana uniform. Vakavasainisa mapepa akanga apa kuno. Ndo maonero ndakaita mwana. Pindura chinzwewe hanzi airwara akasinzwa zvanga ari flu. Wakasvika pazvanga akatora aingwati. Saka zvokuti mwana haana kuenda kuchikoro haana uniform vazvowana kupi? Saka basa rako raunoita here rekugadzira payadhi unoshanda kupi iwewe? Basa raunoita rekugadzira payadhi unoshanda kupi? Yandinoita kugadzira payadhi zvandiita ndinogona kuti ndine vanhu vakasiyana vandinoshandira. Nokuti umwe anogona ndifanira kuti uya ndinoda kuti utese umbomaintaina payadhi pangu umbogadzira. Saka kana ndandifonera ndoenda ikoko ndonoita kana kuti anoda kuklinirwa anogona kundifonera ndonoita. Saka ukaenda pamwedzi iwewe unoshanda mari yakaukura zvakadii? Pamwedzi zvinoenderana nekuti nguva yacho zvinenge zvakamira sei. Pamari andakafanira kazhinji kazvandoita zvekugadzira mari kazhinji kacho senguva inenge kusiri kunaya. Mabasa acho anogona kugadzira pamwe ndogona kudaizwa kuti uya ungodai ndogona kuwana $5 ndauenda ipapo ndakushanda $5. Pamwedzi inozoita mari yaunowana iwewe? Average pamwedzi ndingangoti inogona kusvika up kana $30. $30? Sisi wako anoitei? Apa izvina pana zvo. Saka chikafu chinodyiwa nemwana wako chinobva kupi? Ndini zvandinoita izvozvo ndinotengera kumba. Unobika wega here kana kuti chii? Ivo ndivanobika. Ini ndinongouya nechikafu zvezvobika tongochitesa pamwe chete. Mukwasha sisi wako vane murume here? Sisi havana. Wati vanoitei sisi wako? Ivo zvavanoita semunhu anenge angori kupamba vachingoita kuri kuti pane zvimwe zvavanoita zvinohamba. Saka sisi wako vari kuti kudii nezvemwana uyu awakabvuta kuna mbuya wako? Semuonero rangu matauriro avanga vachiita ivo anga rekuti ivo zvaigona kuti semunhu kuti sezvo baba vakanga varipo vachiri vapenyu kuti chavaita ndechekuti ivo vaitarisa baba vachizo munhu anga akurwara anga atakura. Ndangana nemubvunzo wandakubvunza kuti sisi wako vari kuti kudii nemwana wakanobvuta kuna mbuya? Infact handina kuita kunobvuta akauya ikuita kuti akatoita kuuya. Pindura zvandabvunza. Kuti sisi wako vari kuti kudii? Vari kuti mwana ngaaite sei, uye ugare naye chimuchengeta wakuita zvekufungidzira kundipindura zvisina kutaurwa nasisi wako.
ndozvavakataura. Kuti ukwanisa aripo uchimuna uchimutengera uchimudii. Mwana uyo wakamutora kubva kuna ambuya vako rini? Unoenda kunimutora? Akauya kumba kwako iwewe rini mwana uyo? Gore here? 6 months here? In fact akauya zvakuti subva grade from grade 5. Iyo zvino ari grade dani? Grade 6. Amai mwana ari grade dani? Ari grade 6. Saka akaendawo kurini? akaenda gore rakapera muna April. Gore rakapera muna April. Musi wa9. Iwewe mudzimai wako uyo akashayikwa, makadanana nguva yakadii? Makagara mese nguva yakadii asati ashayika? Asati ashayika pakuti takangogara kana sekuti makagara mese makore 3. Pamakagara mese makore 3 ukama hwako iwewe semukuwachana naambuya wako nanatezvaro wanga wakamira sei? ukama hwacho hwanga husina kumira zvakanaka. Pakuita sei? Pakuti paitaurwa infact nyaya iyoyi yavanga vachipira yavauya kuzopa kudare yavanga vachimangana kuti handina kuwana visa maternity ndikuda mari yangu zvakadii ndikuda chekutangisisa havo ndikuda tsvakirai kuno ndochekutangisisa chavaita kuti ndikuda tsvakirai kuno. Asi vaitaura zvisirizvo here ambuya wavo? Vaitaura zvisirizvo here? Ndichipindura hangu ipapo ndinoti nemamazwi pavaitaura kuti vari kuda tsvakirai kuno amai kana kuti mudzimai wangu anga abva kwandiri. Wati makagara mese makore 3 ukati vaitaura kuti vari kuda tsvakirai kuno, ngati vaitaura zvisirizvo here? Vaitadza kutaurira here zvakaipa here zvavaitaura kana tiri kuda tsvakirai kuno zvakashata here? Zvanga zvisina. Sei uchiti zvanga zvisina? Semataura neta pekutanga kuti namai ava namai vemwana vakanga vaita sei vabva kwandiri handinonge ndavaramba ngavati handichavada. Iwewe ukudzvamuka wakutanga kutaura zvaamai vemwana, ndakubvunza ukama hwako iwewe naambuya vako nanatezvara vako, handakubvunza zvemukadzi wako, ndabvunza hwako iwewe ambuya vako ava nanatezvara vako. Ndati ukama hwenyu hwanga hwakamira sei pamakore 3 awagara nemudzimai wako? Handataura mamakore, ndati 3 awataura iwewe, ndo handabvunza iwe. Tatisiri kuonana kutakuza. Mamusiri kuonana? Asi uchigara nemwana wavo? Nawe mbiri yako yemufakoza ndeyei iwe? Mbiri yako ndeyei mufakoza? Iwe hauzive mbiri yako? Ndari mbiri yako iwe mufakoza ndeyei? Unyasina kunzwisa kuti pamati mbiri. Ndati mufakoza vanokuziva semunhu akaita sei iwe? Mufakosi ini vanongondizivo semunhu vanongo associata nevamwe, ungotaudzana nevamwe chingofara navamwe uchitaura nevamwe. Uchitaudzana nevamwe uchifara nevamwe? Asi ambuya vako vakakuberekera mudzimai wako auine mwana naye augona kutaura navo uchifara? Pane chikonzero ndisingadi kuenda zvangu pamberi. Pane chikonzero chokuti ivo ana tezvara pakauya vakasvika kumba vachiita noise vachitaura kuti tisi kuda kuona uchiita sei
kuuya uchitsika pano pamba iye Saka ukauya noise zvakamborekana zvambotanga kuti vangoya kuzoita noise. Zvakamborekana zvambotanga. pazvakaitika noise inyaya imwe chete yemwana iyo yekunzi wawire waenderi. Waive nemakore mangani pawakatanga kugarisana nemudzimai wako? Zvino mwana ane 9 years, 11 years. Waive nemakore mangani? Saka chidzorera kamwana kuna ambi wako achinge vachengete muzukuru wako. Woenda uchinoona mwana ari kuna mbuya wake. Si papa handizvikwanise because ndoda iye because zviri kuitika kumwana wacho ari kundiudza ari kutaura zvaaitwa mabatirwo anga achiitwa nekushungurudza zvekutoti pane imwe nguva yekutoti ndichifamba naye panguva idzodzo dzaakari kukumba aitoti kana akaona kana anatsanu wacho kana ana gogo vaingona mwana anotanga kutya anotanga kutiza achiwanda ipapa pakutomudaro kutoti wakutoenda chienda kuna gogo chienda kuna anoratidza kutya anenge achitya kuratidza kuti iwe dambudziko rako pona pane dambudziko. Ukama hwako iweyo nambuya wako nanatezvara wako uve wakarorera. Iwewe anofanira kuchengetedza ukama ihwohwo ndiwe. Handiti? Zvino iwewe hauna kuchengetedza ukama uhwo. Kuroora hauna. Asi mwana uri kumuda. Upenyu hwako hwese kusvika wasvika pa49 years wakambogara dare rekuroodza munhu. Hausati wamboroodza munhu. Kana kumboendawo nasahwira muchinoroora hausati wamboenda. Chii chinonzi kuroora? kuroora kumba ukama tsvaga ukama Zvinoitwa kuroora kunouya kana zvaita sei? mawirirana kacheni pakati penyu. Mawirirana naani vanenge vawirirana? Pakati peukama kumukadzi newe kumurume. Saka iwe wakaumba ukama here? Ndipindure, ndati iwe wakaumba ukama here? Handisatenda zvandakazi. Mupane makore mangani? Pataurwa nyaya yepreparation, pataurwa nyaya yematernity, pataurwa nyaya yemari dzakabhadharwa kuchipatara, pataurwa nyaya yekurwara kwemwana wako. Zvese zvaiitika. Unotenda kuti iwe wakatakura mwana achirwara ukaenda naye kuna mbuya wake kuti murapisai mwana arwara? Papa ndinotombosvika Hauna kuzviita? kuti ndakatakura wakaenda nemwana achirwara kuna mbuya wake kuti mwana wemuzukuru wenyu ari kurwara? Ipapo chakaitika ndechekuti amai vake vakanga vari kusawa. Pindura mubvunzo wandabvunza. Ndati wakatakura mwana here kuenda naye kuna mbuya wake kunoti mwana wenyu ari kurwara ukapiwa $10? kuti mwana ari kurwara maenda kundikana mati mwakapa mwana mabrufeni. Pamakapa mwana mabrufeni tizoenda naye kuna ambuya yacho. Chii chakaitika ikoko modzoka? ndozvandiri kuedza kutsana kuda kuti itsanangudze kwamuri. Zvakaitika here vanhu hazvina kuitika zvokuenda nemwana kuna mbuya wake makapiwa $10. Chii chakaita kuti zviitike? Iwe wakakundikana nei kutsvaga mari yekurapisa mwana wako? Handisina kukundikana panguva iyo. Chakazoita kuti uende naye kuna gogo kuti gogo rapisai mwana wenyu chii iwewe? Iwe baba wacho uripo. Nyaya yake iripo ndokuti infact zvanga zviripo ndezvokuti amai vacho vasati vaenda kuSouth Africa
Nasotaura zvamai vacho. Unotaura zvako iwewe nemwana naambuya vako. Ndozvandiri kuda. Inini apa ndatoda kuti ndingoedza ndiburitse kuti zvizosvika ipapo kuti zvinani. Taura tinzwa. Amai vacho vaenda kuSouth Africa. Chaitika ndechekuti kazhinji kacho vaifonerana naivo amai vavo vachikomunicata vachitaura vese pamusoro. Saka nguva iyoyo vasati vaenda infact vakatorongedza mabhegi saka ukomunicata kwemwanasikana naamai vake iwe uri mukuwasha wapinda papa. Saka mudzimai wako wanga asingatenderwe kutaura naamai vake. Aitenderwa. Saka zvokufonerana kwemudzimai wako achifonera amai vake iwe waizvizira ku. Wanga uri mumhepo masaisai efoni. Ndima waizvizira kuti vari kufonerana. Aiwa. Ivo because chaitika ndechekuti amai vacho kana vaitaura natete pane vaikomunicatawo natete. Unomadorere? Andini. Kombanje? Ndipute. Chicha unomwa? Pane chandino. Wamusodza? Ngoma nayo munomuziva nezvemupakoso? Semunharaunda mandinoshandira ungomuono gangu nyaya naye ndansina kunyatsotanga unyatsoita nyaya naye basa richipa nekunouka muima. Anogara zvakanaka nevamwe iro? Ndingamuza mutaime yekuti ndinyatsonzwa nyama ngandisina kuti ndinyatsonzwa asi kuti ndichitanga unyatsoziva nezvake mapepa akabva kuno ndichaita ndibataka nyatsoziva nezvake. Iwe unoziva mwana ndewako, mwana wakamuita nemudzimai wako. Mudzimai wako haasisi. Mwana uyu ane upenyu hwake hwaachararama. Unoziva? Mwana anoda kuti apiwe upenyu newe mubereki. Kupa mwana kweupenyu kwaunoita kuri kuva neukama hwakanaka nehama dzemudzimai wemwana wako. Handizvo? Zvino nhasi unoiwo hauna ukama naambuya vako. Isusu tinetarisire yekuti mwana uyu achavawo neupenyu hwake. Mwana uyu anozoita upenyu hwakatwasanuka sei kana iwe uchitadza kuva neukama hwakasimba naambuya vako nanaate zvako. Tambo kuti tora kamwana adzokere kuna ambuya vake. Ivi muri kutaura kuti pamakore akagara mwana naambuya ake esara mazhinji atiri kuona enyu mashomanini aya ndo wafadza mwana zvekuti akutotya ambuya ake nanasekuru vake. Zvingava saizvozvo here chokwadi? Ngatidzorera mwana kuna ambuya vake. Seipapo zvangu ndachingoti zvikuru iye mwana acho angotaura ega zvaanonzwa. Sezvo mwana anenge hatingati mwana ane kodzero yake youpenyu. Mwana tinotaura naye kuti ataure iye kuti anoda kugara kupi, nekuti zvazvirika kana mudzimai wako afa sezvizvi mutemo unoti surviving spouse ndiye anofanira kusara nemwana. Zvino iwewe ndiwe baba wemwana uyu. Hauna chaunoita pakurarama, hauna mudzimai, uri munhu wechirume. Mwana uyu izera rokuti anoda keya yaamai. Hongu mutemo unokupa mvumo yekuti uchengete mwana uyu sababa. Asi tinotarisa situation iri around you. Kuti unokwanisa here kuchengeta mwana uyu kuti mwana uyu agovawo neupenyu hwake. Uchiwana futi $30 pamwedzi. Ndozvo zvatiri kutarisa izvozvo izvo. Ende mwana uyu akasvukirwa akagara pamba asina kuenda kuchikoro. Iwewe chaiye kuti urore mutsvakira kuna haunobvisa 150 yavo chaiye vakabhadhara kuti ubhadhara rent hauna kubvisa. Handiti nhasi unondoda kuti ibvisa mombe yeumai paambuya vavo unovapa mombe yeumai. Ndida here ibvisa mombe yeumai iko paamai vako vakambuya. Hatina kubvisa zvitsvakira kunoda kuti tivapa mombe yeumai. Yo mteza. Ndipo makasimba mteza. Ndipo masvika tiri pakati nadzo.
Isaac, tatipa mbeu wako mumbe umai. Kuroora una kana chavakaita chivapa mumbe umai. Unoninzwa here? Unopana mbuya mumbe yave umai, upana baba mumbe yave danga. Kana uchida mwana wako utora mwana wako ugara naye. Kende kutora mwana kwacho hunge wawirirana navo. Kwete kuti ungonosvika ungoti mwana zvaatoya kuno kutoti haachadzokera kuna baba wake, haachadzokera kuna mbuya wake. Tiri kuumba hwaro hwekuti mwana agova uno upenyu hwake hwamangwana. Amai vake mwana uyu haasisipa. Toda kuedza kuumba mwana uyu kuti agova uno upenyu huri nani pane hwakararamwa nababa vake. Zvino tikakusiyai muchiuraya upenyu hwemwana wacho sezvizvi, mwana anotarisirwa kuti aende kuchikoro haasi kuenda. Mwana anotarisirwa kuti awane chokudyawo chakakwana, achidya achiguta. Gogo vambotaura vakati vakaenda nemwana uyu kuchipatara zvikanzi gogo vakanzi chengetai mwana uyu, mwana uyu haasi kudya zvakakwana. Zvino tongokusiya kuti chengeta mwana, dai une mudzimai iwewe ndaiti zviri nani. Zvino iwe uri kuti mwana ari kuchengetwa nasisi vako vasingashandi. Iwewe wacho ndakubvunza ukati unoshanda mari yakadii pamwedzi, ukati unoshandira $30. Zvino uda kuzvichengeta iwe pachako. Mwana ada kuchengetwa, mwana adaenda kuchikoro, mwana ada uniform. Mwana yada kukurawo aine utano, achidyawo chikafu chinovaka muviri. Zvinobuda here zvinhu izvi? Pandataura hangu kudai kuti kazhinji kacho ndowana $30. Ndataura kuti maringe nekuenderana nekuti nguva yacho yemabasa achanenge ari kuwanikwa. Chekutanga chiita sezvizvi. Chitora mwana umudzorere kuna gogo wake. Wotsvaga mombe yeumai upa gogo mombe yavo yeumai. Wotsvaga mombe yedanga opana baba mombe yavo yedanga. Kana waita izvozvo, woenda wotsvaga samutumi wako, moenda kuna gogo nanatezvara wako, muchikumbirawo kuti muda kuti muchitora mwana mugare nemwana. Asi pese paunenge uchiita izvi, une mvumo yekuenda kunoona mwana kuna gogo wake. Pawada, kana uchienda zvine hunhu, uchisvika ukatengawo uniform woenda womupa, ukatengawo maputi ekuti mwana atakure kuchikoro, ukatengawo mazepi, ukamupawo mari yemabhanzi, ukamupawo mari yedhiriki, ukaenda ukatenga mazowe, uchipa gogo ndauya nemazowe, mwana atakure awane chekutakura kuchikoro uchivapa. Handiti kana mwana wako akura asvika pa18 years, kana uchimuda wogara pasina natezvara wako upiwa mwana. Kozi ndakakutarisa ka handione uine zvikwanisiro zvokuchengeta mwana. Manzwa ndati mutemo unokupa mvumo yekuti uchengete mwana uyu nekuti amai vake havasisipa. But nezvawataura handisi kuona uchichengeta mwana uyu achiva noupenyu hwakanaka mangwana. Pane kumbunyikidzwa. Mwana musikana kana mwana mukomana? Mukomana. Saka ndachokumbira hamene todaro kuti iye mwana wacho kuti zvaite kuti akwanise kutaurawo semwana. Unotakura mwana iwewe woenda naye pana gogo, wozosvika wobva wati amai ndauya nemwana. Handiti kana muchitaura amai vodedza vana vavo vakomana, motaura mese muri ipapo. Dai mauya nemwana panapa ndaimubvunza ndega. Zvino mwana hapo pano. Saka ndikuti moenda naye pana gogo wake nanatezvara wako, mwana wobvunzwa, wochikurukura. Mwana uyu haatodi kubvunzwa kuti baba vacho varipo. Akabvunzwa nemumwe munhu akazvimirira wega. Kana kutotuma vamusodza, movadana, wotora mwana uko, wobvunzana nemwana vari vegawo. Wabvunzana nemwana wochizouya pamakagara imimi kuti ndataura nemwana, ndaona sekuti zvakanaka kuti mwana agare nanhingi. Nekuti akabvunzwa nababa wake, achataura kuti anoda angogara kuna baba. Akabvunzwa kuna gogo, anoti anoda angogara kuna gogo, nekuti pane influence yemaziso aangatarisana nawo. Asi pakaita munhu ari independent, dai ari panapa sezvizvika, ndaisara ndichitaura naye ndega ndokuti budai panze. But nekuda kwekuti mwana haapo pano, saka ndokuti basa iroro riitwe nemumwe munhu akazvimirira. Ende munhu watinaye padhuze ndamusonzawo paina kana kuenda pastation ipapo pane VFU varipo
public relations iripo, munovakumbira vokurukura nemwana, vakurukura nemwana, mapurisa ndoitaura kuti kuona kwataita I think zvakanaka kuti mwana uyu agare nagogo vake kana zvakanaka kuti mwana uyu agare nemubaba. Handiti zvatakuita zvaaneve mutemo mukati, hapasina kubunyikidzana. Kana paine zvazoitika mangwana recommendation apiwawo nevemutemo paongororo dzavo, panenge paine umbo hwekuti zvatiri kuita izvi takaenda tikazvikurukura nevemutemo, ndosaka tiri kuita izvi. Asi yandataura yekuti mombe yeumai nemombe yedanga zvo zviri zviviri zvinotodiwa, nekuti ndikarega kubvisa izvozvo tiri kupa mwana uyu dambudziko mangwana. Koko munobva kupi musha wenyu? Zambia. Kuzakura kubviswa mombe dzeumai here kuZambia? Unobviswa mombe yeumai kuZambia? Kana ichiredzwa. Ichiredzwa mwana ndiye anozobvisa wega. Iye mwana ndiye achazobvisa mombe ichiredzwa kana akura. Asi nhasi baba vanobvisa yeumai vachipa yeumai, vobvisa yedanga kuendawo. Handisi kuti vakuchajeroora, nekuti vakakuti ndikatanga kuti ngatichajeroora reseka tinenge takuremedza. Saka ndakura mombe mbiri yeumai inoenda kuna amai, yedanga inoenda kuna nate zvaro. Tapedza ipapo. Yemwana iyi ndo yandati ngatibatsirane nepublic relations yemapurisa epaMufakosi pemarimba. Vokurukura nemwana, vakurukura nemwana, mapurisa ndochipa recommendation yekuti mwana uyu ngaagare nemubaba here kana mwana ngaaende kuna mbuya wake. Ndinowana rini mombe dzandataura idzi? Plus more $150 yagogwe. Mombe mbiri. Imwe yacho inenge iri tsiru, kana vachida iri mombe, kana vachida iri mari. Zvinowadzokurudzira hedu kuti mombe yeumai inoda kuenda iri mombe inotsika. Handizozivi gogo kuti vanenge vachiti kudii ndo vanozokudirect. Plus $150 yavo. Zvinowanikwa rini zvinhu izvi? Simuonera kuti pambo muchida kuti gore nemwedzi. What it? Akunotaura zvokuseka kana ndichipita zvino haumbwe panapa. Vanhu vari panzamba vakamirira mambo. Handisida kuswera ndakakutarisa pano. Ndatindozvaona rini zvinhu izvi? After 1 year. 1 year? Kuti ubvise mombe? Inotsvaga mari kukupa mwedzi mumwe chete. Pamwedzi wokutanga ndoda mombe yeumai. Iwo musha wako ndekupiwe? Nobva kuMozambique. Kureka vamwe vako verudzi rwekumozambique vanomhanya vanotsvaga mari wacho. Iwo wakutadza ndei kutsvaga mari? Patinosvika chinhu chekutanga, ofisa wamusodza. Chinhu chekutanga, musi weMonday, iwo unosumuka nemwana, wopfuura nepana gogo, kuti gogo handei kumarimba kumapurisa. Vouya papublic relations. Mukurukura nyaya yekuti todawo kuti mapurisa mutibatsirawo kuti musi weMonday mwana uyu anenge achienda kuchikoro. Anodzoka kuchikoro nguvai? Paanenge adzoka kuchikoro kumasikati, wotora mwana, woenda naye kuna gogo, mundokumbira wamusodza kumapurisa vataure nemwana uyu ari wega, ava vaviri vasipo. Vataura nemwana uyu ava vasipo, mapurisa vopa recommendation yekuti vanoona kuti mwana uyu akakodzera kugara kupi? Kuna sekuru here, kuna baba vake here, kana kuna ambuye? Kana zvinenge zvataurwa nemapurisa recommendation yavapa ngatitei iyoyo sezvairi. Chechipiri, iwewe mumwedzi uno, mwedzi nhasi date ndiani? Nhasi 12. Patinosvika 15 August, unofanira kuunganidza mari yemombe yeumai yaunoendesa kwana Atezva kwambuya wako.
wodedzana atezvara wako moenda mobvisa mombe yako yeumai. Chinofanira kutanga kubviswa imombe yedanga ndiyo inofanira kutanga kubviswa. Asi ndakuti iwewe uchitanga kubvisa yeumai wopa amai mombe yavo yeumai. Wabvisa amai mombe yavo yeumai wovapa $150 yavo. Kusvikira kupera kwaSeptember wovapa $150 yavo. Kusvika kupera kwaAugust wovapa 150 yavo. Kupera kwaSeptember wopa ana atezvara mombe yavo yedanga. Pakadii apo? Ndikukurerutsira ndichiisa nguva yakareba kuti uzadzikise zvaunotarisirwa kuti uite. Tione kuti mwana agara zvakanaka. Handiti? Tione kuti iwewe ukama hwako nanatezvara vako naambuya vako hunge huri hwakasimba. Dzokorodza zvandataura. Mati ndofanira kuti nditsvage ndibhadhare kupera kwaAugust ndoendesa mombe yaumai. Taura pandatangira ndati chekutanga ndataura zvemwana. Ndati unoitei nezvemwana? Chekutanga mati nemwana ndofanira kuti musi wemandi achingobva kuchikoro ndoenda naye kumapurisa, ndoenda kwanaye kwagogo ndoatora toenda kupolisi, then iwonotariswa iko unobvunzwa iko kana chiona zvakakodzera kuti anogara navo gare navo semataura maita uyu. Chechipiri wataura kuti ndofanira kuti nditsvage mari yekuti ndinobanya mombe yamai yekupa amai. Kusvika dheti ripi raunopa amai mombe yavo? Ati 15 August. Chechitatu mukati pera kwaSeptember ndotsvaga yedanga yababa. Pane chimwe chawasiya pakati. Ndati kupera kwaAugust wopa amai $150 yavo. Mushure menguva wavapa yedanga. Then chechina kupera kwaSeptember wobvisa mombe yedanga yana atezvara. Then tabva ipapo depending nekuti mwana anenge anzi agare kupi. Iwewe woumba ukama hwakanaka naambuya vako nanatezvara vako muchifambidzana kuchengetedza mwana. Shungu ndedzekuti mwana ngaave neutano hwakanaka. Mwana ngaabatsirane nemi mese muri vaviri kuti tiumbe upenyu hwakajeka hwemwana hwamangwana. Mwana achifara pane kuti mwana agare upenyu hwekumbunyikidzika hwekuti akaona ambuya anenge achitya baba, akaona baba ari kutya ambuya. Haafaniri kuti akaona mumwe chete pakati penyu mwana anotsvaga kuhwanda. Mwana ngaawanikwe achifara nekuti mwana uyu tikamuchengetedzaka achimbunyikidzika sezvizvi mwana upenyu hwake rinenge riri dambudziko. Vana vakadai mukupinda kwavo mune zvemadrugs kunobva kwaita nyore nekuti achatsvaga shamwari kunze achisiya shamwari dziri pedyo. Imimi gogo nemi baba, imimi ivai neushamwari hwakasimba nemwana uyu kuti mwana uyu asatorwe nenyika. Nhasi uno tiri kutambura nevana vari kuparadzwa upenyu nezviri kuitika kunze kumunyika. Handiti? Saka ngatibatsirane ise vabereki kuti upenyu hwemwana huke huri padhuze nesu vabereki. Mwana asatorwe nenyika, mwana asapinda nemune zvakaipa. Baba muchibatsiridzawo gogo kutsura mwana kana mwana aita chakaipa. Gogo vachiuyawo nepavo vachitsura mwana kana mwana achiita chakaipa. Handiti? Tichimukurudzira kuchikoro kwaari kuenda. Shingirira mwanangu, budirira muchikoro, shingirira mwanangu. Upenyu hwako hwamangwana idzidzo yawokuwana nhasi. Handiti? Kudaro taumba upenyu hwamangwana. Mwana anokurawo achifara. Kana mwana akazoitawo upenyu hwake anokuchengetawo. Zvauri kuita izvi kaizvi hazvina kunaka izvi. Enda kubva nhasi umba upenyu hwakanaka ukama hwakanaka naambuya wako nanatezvara vako. Hauna chikonzero chekuti utaure kuti vana atezvara vako vauya kumba kwangu vachindipopotera. Kwete. Iwewe ndiwe mukwasha, ndiwe mwana. Ukaona atezvara vauya vakatsamwa anoti baba chiko nai baba sorry kana paine vandakakanganisa ndiregerereiwo. Handiti? Ndozvinoita munhu. Ingawani kwenyu kuMozambique kumune tsika dzakanaka wani. Kukana mauya kuno kunopa makuchirasa tsika. Iva munhu anotsurika iwe. Vamusodza.
Mutenda nekuya kwamaita. Nyaya yanga ingoripoka ndo zvamanzwa tichitaura pano. Shungu ndedzekuti mwana uyu arege kuva nherera vabereki varipo. Mwana uyu ngaaregere kuva nherera ambuya vake vachirwadziwa mwoyo kudai. Mukaona chembere yakadai yakurwadzirwa mwana mudikika ine zvairi kuona. Ndandidzoke kwamuri mamotenda nekuonesa kwamurinda mwana komana. Kana zvapinda munzeve ndinofanira kuti zvinzvike. Akazoita nharo nemutemo ndofunga paanozosvika anozodai ndakaziya. Especially kunyaya yemwana kana tava kutaura kuside kumahospital kuti awane mukana wokugara nemwana anenge ane custody yaanenge atonopiwa kucivil court toseva mai amai vakaenda necustody yepamwe chete naye vakaramba kuti mwana tinaye haana masimba arida kuita saka pamuri kumuonesa zvine rudo nechokwadi ndazvipinde dangariro rekutaura namambo mwana mai uchaona ngedame but kupera kwazvo unogona kukuremera usaremere nezvinhu zvauri kuoneswa zvine rudo izvi tichitenda mambo zvaari kukubata mwana azvimbokurwadza kuti adzokere kuna mbuya yake nemakore agara mwana nambuya yake newawagara naye nyara mwana mai ndofunga ndipanda ndizadzikise mambo Zvinotenda vamusonza. Ngotibatsirai kuramba muri ziso pamwana uyu. Nekuti shungu dzamamboka hadzina kutarisa pavakuru. Shungu dzamambo dzinobva pavakuru dzosvika kumwana. Kuti mwana uyu ramangwana rake richazovei kana achirarama upenyu hwakadai nhasi. Tabatsirana padiki nepadikika tinenge tichitoumba nyika. Nyika hatiumbe nezuva rimwe chete. Tinobvira kure. Kwamaita henyu nekuuya kwamaita nenyaya yenyu. Ndinovimba zvatataura mazvinzwa. Zvino dare rinenge riripo rakasununguka kugamuchira zvichemo zvenyu chero nguva kana paine pamaona pasina kuzadzikiswa pezvandataura kuti zivisei. Asi iwewe kana chandokukuyambira ndechekuti mutongo wawapiwa namambo ukatadza kuzadzikiswa chenjera kuti tichaita kuti uende mujeri. Mutongo wandiri kukupa panapa kandikutora wako wakanditarisa sezvizvi uchiemedzeka uchitora songe nhando ukatadza kuzviremekedza chatinokukumbira mapurisa kuti sungai mukuru ava vatadza kuteerera hatidi kuti uzoendeswa kujeri nezvinhu zvaunokwanisa kuita. Shingirira kuti uumbe ukama nemadzitezvara ako naambuya vako chinangwa kuchengeteka kwemwana noupenyu hwamangwana hwemwana. Vamusonza ndichakumbirawo zvishoma kuti zotaura nemi ava ndinodaira musumuka musaina apa tobva tapedza zvedu maita zvenyu koko. Zvake munhu anoita kunge anoteerera asi kuna sisi vacho vari kutaura ndivari dangerous zvokutoti kana pakaenda musonzo kuti anosaina akanosasaini anounzwa nasisi ivo variko vane 67 years vanhu vakuru avaudze sisi vako ivavo kuti zivai penyu pamunotangira nepamunogumira. Hanzi namambo kana musingazive pamunogumira chenjerai kuti munozvipinza mugomba nenyaya dzisiri dzenyu. Havana chekuita nemwana uyu. Havana chekuita nemwana uyu. Mwana uyu ari pakati pako iwewe nambuya. Iwe haungaudzwa nasisi wako kuti woitei pamwana wakozve. Kana paine zvanetsa avaripa ndovaunotaura navo. Ane interest yemwana yeye ava vane interest yemwana. Ndenda musamashandisa zvitowana mamboka ndenda ngopa advice kuna Isaac kuti ubviraiko zvinomuchenda umbomusasi kutyidzira mwana kana zomupakira mazwi ekuzotaura kana maenda kupi maenda kupolisi ogarai zvakanaka nemwana unge pasina chaitika musamupe mazwi ekuzonotaura kupolisi mwana anozokunyadzisai akupolisi akutaurwa naye nevanhu vakafundira kutaura nevana akutaura kuti ndaityidzirwa nababa ndainzizei dai zvakati zotaura zvakati zinge yazomhosva ipi iyo siyai mwana aende anotaura nepfungwa dzake handiti asina munhu amupakira mazwi ekuti ase ekutaura neadvice yamwanda Tinotenda.